Make sure. Oi, the person Java. Iwe uri munu neniwe ndiri munu zvinobazire kurimirana mugano ndingatokusimuza kwete kukudonedza ndakunyaraza kwete kukuchenedza handina simba rakurwisa ini ndosaka ndatisudurudza nyanga mombe yemudanga zvine rudo mukati zvimbotanga handina simba rakurwisa ini ndosaka ndatisudurudza nyanga mombe yemudanga zvine rudo mukati zvimbotanga handiriwane nyangwe ndakaritsvaka mukatikati hamuna ndotanga ndazvibvunza kuti ndikakurwisa zvinondipe hapana sina kuti idanga rinodaidza rima ita kuti ndifara usasiye ndichema handidi mutoro nemisodzi pamatama ngatizashungurudzane handina simba rakurwisa ini ndosaka ndatisudurudza nyanga mombe yemudanga zvine rudo mukati zvimbotanga handina simba rakurwisa ini ndosaka ndatisudurudza nyanga mombe yemudanga zvine rudo mukati zvimbotanga runyararo ndinongoshuwira runyararo ndati runyararo ndinongoshuwira runyararo ini ndiri kusarudza ndiri kuramba kamwe yake kuparadza katadza kundipinda katadza kundipinda katadza handina simba rakurwisa ini ndosaka ndatisudurudza nyanga mombe yemudanga zvine rudo mukati zvimbotanga handina simba rakurwisa ini ndosaka ndatisudurudza nyanga mombe yemudanga zvine rudo mukati zvimbotanga handina simba rakurwisa ini ndosaka ndatisudurudza nyanga mombe yemudanga zvine rudo mukati zvimbotanga handina simba rakurwisa ini ndosaka ndatisudurudza nyanga mombe yemudanga zvine rudo mukati zvimbotanga